hear me? Yes, uzungu waniri kurio uni mwana wakaningu anorapa zvineiwo mari kanengu uyo rapa vana kanengu arapa vana kanengu arapa vana vanorwara nezvirwiri zvakasiyana siyana arapa vana yemi vararapa vose vanorwara nepfungwa vanorapa vose vanoda mbereko kanengu vanoda mabasa kanengu vandeswa nevana kanengu inini satanism yangu handibati vabereki. Haubati vabereki? I don't. Ndiyangu inini yakazvimirira kana iri kuvabereki handizivi. zvanga zvakuti affecta isusu zvoti pandakatanga kugara naye ndo pandakatanga kunetsana nababa wake zvakatonenetsa kuti ndagara nababa wake for 20 years now tatogara tese 22 years sei zvinhu zvakutoitika izvi pandakatanga kugara naye. Saka sei naye sei zvaitika sekutaura kuti amai kuti pamama vakugara newe ndo pavakatanga kunetsana nenababa? Handisivi kuti why because there is some other time baba vangu ndikati last week vakatumira nemota pachangu last before ipapo vakatumira futi twice the same time and pabva ipapo ndobva nditi pamwe ndini ndasvitisa iwewe zvekuzotovera mhumbe kuti baba vangu vache accident nemota inchi vanangonyarara kana pechesine changoitika mumba zvezvikonzimi kuti nditaure kuti inini mission yangu haisi kubata vabereki vangu is attract varume ndo chete zvese nengonzimi. Okay, but haufunge herewo kuti sezvinhu zviri ivhu izvi hazvisizvo here zvingakonzera kuti amai nababa vasawirirana. Kufunga kwako iwo hatisi kuti ndizvo, asi semafungiro ako emunhu ari muzvinhu izvi. Handisiva because ipapa plus haufunge kuti ambuya wanga vasingawape mari yavo nemukomana zvakare uyo wanga wakapasa kopiri singasi yoda mari zokapasa wakapa mari gogowa wapesa wakapa mari chazi pari pesa pa baba nakape before tinasangana nemukomana uyu saka yako Jerusalem mama ngoda zausa amai vakataurira nyaya yesatanism wambotaurira amai kuti ane mhepo ingakwira pamunhu sei mhepo yanga yakuya pamba zvakadaro because inchininesi kuti mangwana acho nditi dzinokumusha kwavo and then mangwana avenini pasvika nguva yandikamwa mapiritsi 50 ipapo ndikapesanawa mwana mangu muchirova ndikachikwanisa kudya because zvemandikachi kuti ndini ipapo zvesitwadaiso even mwana wavo hateerere zvengonzi ndinokwanisa kuti asateerere because ndansiri kuti anokwanisa kuti asateerere nansiri ini mishini yangu yangeriwo atrete baba zvezvikonzi ndini hairi tinesiri saka zvozipesa apa kuti iwo unonzi ndoniwanikuita iwosiri. But okay, iwo vabereki vako wakazobudira rini pachena kuti ndizvo zvandakapindana nazvo? Inanabvira naabudira because they are not free to me. Saka vatanga kutozvinzwa nhasi kuti wakajoina satanism? Zvizhinji zvacho vakutotozvipa. Alright. Saka muri 2 ndiri kuona amai nemwana muri pana. Ati kune mumwe handi kwakanengo ndiya. Amai, tutangani kwa muri. Ati kune mumwe handi kwasekuru kanengo ndiya. Ndini. Semata handi iko.
Nenda wecho nani yake. Ndirakuti titore bheko makagara nemwana semagarira takadai kuti makatanga sei kuti mwana wangu handi tinobatsirwa uku kuti ndikuona kuti bozi mawaya mese handiti ndo zvikufadza munhu wese kuti mabatana mai nemwana kuti munozobata bandira kunzwa ipapo makatanga kutaurirana muchiwirirana kuti zveshuwa ngatikwire bhazi tiende kuZimbabwe tinobatsirwa nasekuru kaneko. Nawe mhepo iyi ine nharo. Chero amai vangu chacha vade kumona mwana wako. Vakanditaura muromo kuti kana uchiuya pano uyaweka usiye mwana wako handidi kumuona. Ndakati sei mai vangu vachivenga mwana ipamana asanda kuziva kuti mwana uyu ane spirit yesatanism. Saka vakati kana uchiuya wega uchiuya uyaweka pano usiye mwana wako anozvivharira matare angu. Andi ndakuti ndudze pamaronga kuya kuno. Ko patakaronga kuya. Patakaronga kuya kuno alwendo nenge isiri nyore. Vangu rakaoma kuti uye kuno. Kuti svike pano zvakatangira pabhoti. Ndakatomboda kufira pabhoti. Ndizive kuti chii chakaitika. Urwere hwatika hwakangonditanga ukadzakana kufema. Saka tichisvika takabatira mukwekwe tisimuzira rwendo tichisvika kuno. Takuda kusvika kuno futi kombi yakatomboda kuramba kusvika kuno. Asi chikonzero panga pasina kombi yanga isina kufa. Takamboda kurowera nekombi tiri mukwekwe yaibva kuMbizo ichienda kutauni. Tizive kuti changa chiri chii takuda kusvika kuno futi tisvike kuno. Kombi yakada kumbonetsa unorodzi vanhu vakuda kurwa kwanzi vanhu vakatoburuka vakatora mheno pane mashopusi ari pamberi apo zvakanzi haiwa regai tifambe netsoka nokuti kombi ine mhepo. Saka zvanga zvakaoma. Ndiri kuti asi makamuti mimi kuno mwana handi tinobatsira. Ndakamuti ndiperekedze. Makamuti ndiperekedze. Saka nai ambuya amai ako zvavari kutaura mafambiro amakaita kuti muye panapa vari kunyepa havasi. Iwe unofuna kuzvisiya one. Unoda kuzvisiya here kana kuti kwete iwe musikana. Okay, sekuru musati saka sekuru ndo vakakubata here kuti ndo zvauri izvi ipapo kana kuti ndo wakasvaudza kuti sekuru ndo zvandiri. Nangovhura dhoo nasvika nditombobatwa. Okay, sekuru mabata muzukuru. Bwino. Ndakamupata ngana satanizimu. Ndakamupata nye satanist. Apa padapita ndatangana nyama dzanga. Apa panguva yakapinda ndakambotangana nyama zvangu. Ndamutsuzuka panje. Ndamuti sununguka zvakumboenda vanhu. Atazomuti chipita. Ndazomuti chipinda. Ndamuzomuudza yona chadiri nkhani yako. Ndakazongomuudza kuti yotaura chokwadi nyaya yako. Vatanga kuleva. Vatanga kutaura. Kuti ine ndajoina satanizimu. Ine ndakazojoina satanizimu. Nenyoka inofuna nhurume akawandisa. Nenyoka inoda varume vakawanda kuti ndirare navo. Afana kugona namuna orodeji padzuva. Amfana kurara navarume kana 10 pazuva. Nyoka yacho kana. Nyoka iwane urume. Kuti nyoka iwane urume. Wapfa. Apa imwe nkhani yasiya pomwe. Apa nyaya imwe yasiya. Ana nkhani yasiya atsikana. Yasiya imwe nyaya yevasikana. Kuti anzache atazanobvunzambo kuti imchachi kuchitika. Kuti vamwe vakazonobvunza kuti imi chii chikuitika. Uite uzoleva kuti iyo nyoka idapasiwaire. Uyo akazonobvunza akabudzwa kuti iwe inyoka iye yatikapiwa iyi. Ndinokana kuti mumacho. Ndo iri mudimu mako. Apa manje. Kubva muna August gore rapera. Kubva muna August gore rakapera. Akanati agonana muntu. Asata.